Tendai Nyakuchenda, murume ane 45 years anobva kuchitungwiza, uyo akabatwa chibharo nemadzimai matatu airondedzera kuti chii chakaitika. Ari kuti iye muviri wake hausati wapora uye akabayiwa mainjection aiita kuti agone kurara navo panguva imwe chete. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Ari kuti iye urume hwake hwakatorwa nemadzimai aya uye vakamubira foni nemari yanga ainayo. Izvi zvasiya manetizens akasiyana siyana achitambudzika kuti tasvika pakudai senyika seiko. Vatanga zvakare syndicate remadzimai anofamba achikolekta urume hwevanhu munzira umu. Boy child matters zvachose, because pane vanhu vakawanda vari kutaura kuti bamunini explainerei kuti makazvikwanisa seiko kuti muri under duress mubva mabata basa kairi. Regai titange tanzwa nyaya yake tozoonesana. Ini ndonzi Nyakuchenda Tendai, ndine 45 years. Musi wemugowera ndaibva kumarondera ndikasvika panonzi paJoina City, ndikamirira malifts anoenda kuchitungwiza kunonziko kwaHuru Yadzo. Ndo pakazosvika mudzimai akabvunza kuti kobhudhi muri kuenda kupi? Ndikati ndikuenda kuchitungwiza kunonzi kwaHuru Yadzo. Mudzimai uyo akati ini ndikuenda kwaChigowa Nyika. Hapana kuita 5 minutes zvishuwa pakabva pauya Honda Fit yeblue yaidhiraivwa nemukadzi, nemumwe mukadzi anga akagara pasaidhi nemurume wani kumashure. Akasvika achishedzera kuti Chigowa Nyika. Patapinda nemudzimai uya tafamba tiri muna Seke Road, tasvika kuKavara. Ndo pandakaburitsirwa pfuti nemurume wandakapinda arimo. Akati no shamwari, hatisudawo kupfura, handisudawo kuuraya, but chandiri kuda ndechekuti ndoda kuti urare nemadzimai 3 aya. Zvishuwa pakutaura kudaro ndakabva ndanzwa chinhu chakandibaya, I think injection yakandibaya. Then zvadaro mudzimai wandakakwira naye ndiye akatotanga kundibvisa belt. Mota iri kufamba kudaro, patasvika panonzi paDeoport, payaenda komira pabus stop mota iya, ndo pandakakururwa bhurugwa nemudzimai wandakakwira naye, zvichitoreva kuti vanhu havanga vari vese nevanhu ivava. Saka ndabvisa bhurugwa ndakatanga kurara neiye wacho wandakakwira naye. Then mumwe wacho akanga ari kumberi kubva auya, wakanga wakadzivirira. Chandakaona waida kutora urume hwangu ndiwo wakatora, because waiti pandakapedza nevekutanga vakabisa kondomu kubva vasunga kubva vapa driver aidhiraivha mukadzi kubva aisa mupesi. Wechi2 kubva auya futi ndiwo same kubva asunga protector kubva aisa mupesi. Wechi3 ndandisisina simba, wakakwanisa kundipfekedza but ndandisisina simba. Saka zvadaro ndo pakanzi nemukomana uyo akanga akabata pfuti haachisina simba, ndo pandakapotserwa panze. Ndapotserwa panze handina kukwanisa kuona manumber plate, ndakangoona 2AF chete pandavharidzirwawo parodhi nemota dzaifamba murodhi. Then ipapo ndakatraya kumisa mota dzaisamira dzaitya, asi pane akazoitawo chiwindi akandiziva kuti uyu munhu nendomuziva. Ndo paakatenderera iye aiti ndakatosvika kumakuwa kubva atenderera kubva adzoka futi. Ndo paakauya achindibvunza kuti chii. Kubvunza kwacho aitotyawo, because anga akadzikisa window bridge zvekubvunza achitotyawo kuti panotyisa pamberi. Ndo pandakamutsanangurira nyaya bva tapinda mota bva aenda kunondisiya paSt Mary's police station. Ndasvikawo paSt Mary's police station kubva ndaisa report kubva ndaenda kuchitungwiza hospital nestatus yandanayo. I think injection ravakandibaya iri mushonga weinjection wakazotanga kuda kushanda iwo watoenda, zvakaita kuti inini sikarudzi yangu yechirume inge ichizvimba zviri serious, ikatanga kuita matuzu aya okuita kunge munhu atsva nemvura. Ndasvikawo kuchipatara, ndakasvikotaurirwa kunzi zvinotoda dhokota muno yamangwana. Then papana nesi wakanga aripo nemastudent onesi vakazondiisawo murume wakati tione
I think ndakatangidza nesi uya akati shamwari izvi zvako zviri serious, ini ndangoitawo zvokuti ukwanise kuenda kunorara pandapiwa 2 matablets nekunditawo kwakandiita because anga maduza aya airatidza kuti ane mvura achibaya mvura ichibuda ichiti zvekuti tsakita unge. Saka zvadaro pandaenda kumba dambudziko rarapo nderekuti ndakazoendawo kune vamwe dokta vakandiona vakataura kuti iri kuda kuoparetwa, panoda mari yakati, mari yakataurwa yakakura, 620 kuti tigadzirisa. Saka ininiwo handina kana mari ipapo because chimwe chinhu chaanga chatoitika ndechekuti ndakanga ndatorerwawo foni yangu yaikwanisa kuti ndiite communication yekuti ndinge ndichibatsirikana nemalaini acho efoni apa achisina $20 yanda ndinayo. Saka zvadaro ndakazokwanisawo kuti handikwanise, pakazoitawo munhu akandipawo advice akati mosha zvimwe zvinhu zvoda kuendawo kobatsirwawo kune wechiwanhu zveshuwa. Ndakaenda kune vamwe mbuya vari kumayambara kuchitungwisa uko, ndiwo wakazoninisawo mushonga wakaninisa, zvikazotangawo kuita zvichioma. Asi nanhasi zvinhu zviri kungondiremera, mwiri wangu kutombopera simba majoini kuti ndogona kutogara pasi. Power handisisina power randaionzwa kunge ndinaro. Then number 2, chimwe chinhu chiri kutondinetsa pandiri panapa ndechekuti nhengo yangu iye zvinezvi nezvairi ndakutotya kuti pamwe mushongawo wakandibaya unogona kuchizondikanganisa upenyu hwangu. Nemese mandiri kutofambawo ndakaendawo kumaprofita anokwana kuitawo 4 vari kungonditaurira zvimwe chete kuti rano mudzime yakasimba. Pandakatonongedzerwa nefuti wakusumuka ndaifanira kunge ndakatopfurwa but kwadzi futi yakatoramba kurira ndingotaurwa zvimwe chete. Then nekupa waidriver ndakafunga kusvetukira steering but pane voice rakangouya rikati musadaro. Zvimwe zvinhu zvakaita kuti pamwe ndinge ndiri pandiri panapa nhasi but mune mudzimai here? Mudzimai handina izvo, mudzimai takasiyana zvedu. Asi communication iripo yakasimba. Tine vana ndiwo vandaibva kunoona kumarondero vanogara nagogo. Saka rubatsiro rwamuri kuda mhuri yeZimbabwe nderechii? Rubatsiro rwandiri kuda mhuri yeZimbabwe nderekuti pfungwa dzimwe dzandakutofunga nezvandiri kunzwa zvinhu zvakadzama zvokuti tinochiverengawo dzimwe nyaya munhu achinzi anofunga kana kuzviuraya nekuti status yake. Vamwe varume instead yekuti vamire neumwe wavo vachimusapota vari kuti hapana kana sad news dzamuri kutaura apa, tiudzei kuti vakamubatira nechepapi, nguvai, tiende tisina hedu mari nefoni, asi zvimwe zvese zvavanoda tinogona kunovasvitsa tiriko. Vamwe zvakare vakati please give us more details, where are these women found, nekuti tiri kudawo kuti tindobatwa zvakadaro. Vamwe vakati dai tatopuwawo location netime dzacho tibatwewo, ini ndinayo mari yacho, ngavandibate zvavo, kana vakawedzera nhamba kusvika pa5 ndinovapedzera. Asi vamwe vari kuti vakomanaka from the men's comments, unobva watoona kuti that's why we are being ill-treated by women paZimbabwe apa. Kana anga ari mukadzi akabatwa, wainzwa mazirume iwaya achitsigirana nevakadzi kuti vakarepa ngavasungwe vafire mujere. Asi panyaya iyi unotoona kutoti aiwa guys, varume vari kutokuzirira vachitoti dee varivo vakabatwa chibharo. Wotoona kuti senyika takanokorwa tsoka. I can see many men are not thinking outside the box. They are just imagining kurara kuri normal kuya kwamunoita muri 2 kana 3 vachizviconfuse having fun. This one guys inenge ichitori ritual. They took something from the guy spiritually, and the guy may live to suffer physically, financially or mentally for the rest of his life. And mind you, they may have given him zvinodhaka, because there is no way yekuti ange achibata basa rakadaro in a short space of time in such a situation. Iye azvitaurira kuti vedwe inini ndakatobayiwa something. Nyaya yakunyanyisa kurwadza inyaya iyoyo yekuti maybe pachazoitika dysfunction kumberi uko, not stemming from the fact that patorine problem, but nyaya psychological trauma, post traumatic disorder. Unenge watozvidza kuti chinhu chachifi chakashanda, ende zvichazonakidza here chero uchita under normal circumstances iwe wakatombobatwa chibharo.
Next time guys, zviri nani kukwira kombi ine vanhu vakawanda kana bhazi rinowanikwa rakachipa, mota diki dzakutyisa, Lucky wakasiiwa uri mupenyu. Iyo nyaya yekuti vangu vakabata pfuti, ende chimwe chiripo ndechekuti at least vakaprotecta, chindiudza kuti waizosara uine zvirwere zvepabonde kana HIV chaiyo, asi ivo vane zvavaidawo kuharvesta kubva kwauri. Ende chimwe chacho unoshaya kuti mbeu yavatora iyi vari kuda kuishandisei, ndezvemhiko here, ndezvekutengesera vanhu vari kuedza kuwana vana here, kana kuti chii chiri kuitika, unenge usachanzwisisi. Imikane zvakaoma. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe. Babava tinongoti isusu aiwa inguva yakaoma zvokwadi, inoda kuti munhu ave of sober mind. Chero zvichirwadza zvichidini, kuenda kucounseling kunobatsira, kunamata nezvazvo zvakare kunobatsira, nekuti haungafi wosiyira vana nhamo nenyaya yekuti wakabatwa chibharo. Aiwa, sema victims tinongosumuka tozunza mbatya dzedu toenderera zvakare mberi neupenyu.